Vadikani tasvika muchikamu chechipiri tiri muchirongwa Maisamba Show. Nyaya iri pano ndeyekuvaka mhuri, yekuchengetedza ukama huri pakati pevanhu. Vamwe vaungo vangatinyorera kuti isusu tigere zvakanaka chaizvo. Kune vakagara zvakanaka regai titi makorokotoi, rambai makadaro. Asi chirongwa ichi chasumuka nekuti vakawanda vari kunetsana. Ongororo iri kurakidza kuti varoora paba havasi kufara, vakwasha pada havasi kufara. Nekuti kana tichinge tiri kugara nemhuri dzedu mugere nemuroora, regai ndinoda kubvunza kuna baba Gandari, kana magara nemuroora nemwana wenyu mumba, mai vemuroora vachazouyawo rini kuguzesa hope pambapa? Hama dzake dzichauyawo rini kuzogarawo pambapa? Nokuti hapana nzvimbo zvinofamba sei? Pane kukura kuti munhu anzi akura. Isusu vabereki tisi taita dambudziko guru rekuti tiri kungoona vana vedu dzichiri pwere. Tokanganwawo futi kuti ndokwatakabva kuti tizoita misha yatiri nayo. Inini ndine maonero akasiyana. Handisati hangu ndaa nemuroora wokuti ndinogara naye. Asi mwana wangu mukomana ndirikugara ndakatomuudza izvo chamwana, kana wauda zvokuroora gara watoziva pauchanda unogara nemudzimai wako. Nokuti handidi kuti yashaye freedom yake. Pane zvakawanda zvinoitika vanhu vachibva kuroorana, excitement yacho kana kuti mafaro achange akawandisa. Munozoitirwa zvimwe zvamusingade mumba imomo. Makuziva kuti ari kufamba asina kupfeka mba mangu. Mazuvano kune zvimabump shot zvandiri kuziva zviri kutonetsa. Musoro ndaitotera imwe program panhefenyuro dzedu idzi. Nyaya yemabump shot ikatonetsa. Because munhu yada kufara ende ndozvaaita nemukomana wake vachiri mukomana nemusikana. Havagoni kuzviita vapamba pangu. Ndosaka tichida kukurudzirana nhasi kana mwatora sekudhererwa kauko. Ya, unenge wakutoti ari kutondishora. Ende munozona nyaya zhinji dzekuti muzonzwa kuti tezvara ari kupindira muroora mumba ndopadzinozotangira nekuti hunhu hwarasika. Ndizvozvo. Saka ngatidzidzisei, ngatikurudzirei vana vedu varongeke. Ndizvozvo mapabata chaizvo baba Gandari, nokuti baba Gandari vari kuti kamoto kamberevere kanopisa matanda ari mberi, nekuti zvamunenge musina kutarisira imimi ndo zvinozobuda. Ndoda kuuya kwauri semuroora wechidiki. Baba Gandari vataura kuti kune zvakawanda zvamunoda, mafariro amunoda kuita. Zvinokufadzai pada hazviso zvinofadza ana gogo. Nguva yamunoda kutanga kumuka pamwe haisiriyo inoda ana gogo nana sekuru. Chamunoda kubika pamwe hachiso. Unoiona sei nyaya yekuti kana vanhu varoorana vonzi ngavagare pamusha wamwene? Ichokwadi Maisamba, ndoda kutsinira zvataurwa nababa Gandari. Zvakanaka kuti kana tichinge taroorana toenda pedu tega. Nokuti unozonzwa kuti kunyangwe naye vamwene vada kuchengetedza musha vachitaiwa uyai mugare pano, kana ivo amai vari kutaiwa uyai mugare pano, vanopedzisira vakuti muroora uyu inzenza, tsika dzake ndedzechinzenza. Asi chiri kunzi hunzenza pamwe kungoenda kwavanomboita nevasikana vachienda kumaholiday zvangoko izvi, vachipfekawo mabhamshotsi ataurwa angoko. Saka izvozvo zvinokonzera dambudziko rakakura rakanyanya. Zvakanaka kuti tiendewo pedu tega. Uyezve kana tichinetsana tiri pana baba naamai zvinozobuda zvakanaka here? Tinozosvikawo pedu here pekuti tinogona kutanga nyaya tigoipedza tiri pedu tega, zvisina kusvika kuhama, zvisina kudii, isi tichigara pana baba naamai? Ndizvozvo chaizvo. Hanzi tinofana nokuti kana vakura sekutaura kwamuri kuita, kana vakura zvinoda kuti vakupa sarudzo panyaya dzavo, vakuita zvinhu zvavo vachipedzeredza. Zvino kana vachinge muinavo havapedzeredze munei matoti iwo wanyanya, iwo wadi. Asi muenzaniso wamapawo mabhamshotsi wabva wandipa chando. Iwo mabhamshotsi aya ari kutaurwa aya anoda kutarira mumu wemunhu, anoda kuonekwa kuti ari kupfekerwa papi. Mamwe acho ameno hero jira vadiwatariri kufuka kana kuwarira. Iyo bhamu ichimboreva zvakadiko, bhamshotsi dzeiko ameno mozotidzidzisawo. Ndikuya kwamuri Samaita. Ini ndinoona kuti nyaya yatiri kutaura panapa ane mhosva huru ndisu vabereki. Tiri kutadza kurumura vana vedu. Tambotaura pakutanga tikati chava chigondora chava ching'ombe, kutadza kutunga urema hwacho. Saka vana ava vachazodzidza rini kuti vaitewo zvavanoda? Regai vabikira nembodza
mukomana achidzoka uti kumamuti kwaiuri kuuya uzodya kuno mukadzi wako ari kubikirani, otaura kuti mai ndiri kungobikirwa mbudza. Moti ndo zvatakatanga tichiitawo, dzidzisanai. Zvino tikaramba tinavo, pane nyaya yataurwa yekusiyana kwamazera nematambiro. Zvinotangira kubva zvichauya nemwanakomana achibva kubasa. Anouya netusuiti twake twaari kuda kusvikotambirana natwo nechiponda mwoyo chake charakadenga muti usina kabuma waakazvitsvagira. Vanotambirana vachitsvodana. Zvinezvi hatina kumbozviita izvozvo. Votsvodana vachichinzana zviwitsi zviya mukanwa. Imi munopinda papi? Munoshawanikwa mashaya pekupinda. Maakuti mwana wavanhu haana tsika. Imi murimi muri kuvatadzisa kufaranuka. Regai vaendewo vatambarare serunyemba. Zvigonetsana ikoko. Ini ndinoziva kuti kudhara aiuya muroora ogara pamba. Kana pasina imba yekuti munomupira, murume wacho anonzi tema mapango vaka imba apa. Dzimba dzashota pano. Asi vambomutaura kuti toda kukupa imba. Tema mapango apa achibetserwa nana baba. Povakwa imba. Vanenge vati inenge yatorongwa kudhara. Imba yavakwa apa. Upfu zviyo vatete vonoshedzwa. Ndivo vanouya kuzopa muroora imba. Vobika sadza mumba muya umu. Mochishedzwa. Potorwa chimunun'una kana chimuzukuru kana chahanzvadzi chidiki chiripo. Ndo chamunopiwa kunzi chimwana chenyu chokutuma icho. Wamunopiwa naye. Iyeni pano ndiri kutaura ndakatobuda nambuya mukadzi wahanzvadzi yamai. Ndikanzi ndiwe murume wavo. Unovateerawo mbeva. Ndizvozvo mashoko makukutu vadiwatariri. Munoona pachirongwa pano tinotarisa nyika yamangwana, nyika yanhasi nenyika yakare, nekuti hatigoni kuramba tiri mutsika dzedu kana tisingatarise zvatakagara tichiita, kana tisingatarise zvatiri kuita nhasi nezvatichaita mangwana. Mitemo iyi, tsika idzi dzinounzwa nesu tigodzidzora, asi tsika dzedu dzakanaka tinoti ngadzirambe dziripo, nekuti patakasumudza chirongwa ichocho vakawanda kunyange varume vakanga vari kunyunyuta kuti hatina mufaro. Mai vanobva vati baba uno handizive kuti vana mai munyama here kana kuti chii, nokuti panhare dzatakawana, patsamba dzatakawana vainyanyonyunyutirwa pamusoro pavo ndana mai. Handizive kuti tinoita sei, asi ana maiwo tine kaitiro kedu katinoda, nekuti mumwe munhu ane ziso rekuona tsvina, mumwe munhu haana ziso rokuona tsvina. Ipapo munopaita sei? Nokuti akasuka akagadzira achiti zvachena, kune mumwe hazvina kuchena. Vana vedu vamazuva ano vanochataka, vazhinji vanouya netsvitsa, vanouya nemidziyo yakawanda. Monoiisepiko? Inongogara yakasungwa here semunhu akafa? Inongogara yakasungwa here semunhu asati asvika? Ndo imwe iyi yamunoona yakudzoserwa kwemunhu kwaakabva. Zvaunzeiko mukati memhuri, vadiwa vatariri nevateereri? Imimi tiudzei zvamunofunga pamusoro pazvo. Hongu zvakanaka nokuti muri kuti vachengetedze mari panze pekunoloja. Ko kana vakanoloja vanochengetedza mari ipiko? Kana mukagara navo mari yacho muri kuiona here? Zvendi muri kunyunyuta kuti vanongogara pano havana chavanotenga. Saka madii kuti vaende vanoona zvokuita neupenyu hwavo. Ngatisangane muchikamu chinotevera.